Tangamire Nyaya ipamberi yanga tinayo fundo rapera kana kuti tinayo pasera magana yakabva panapa iyi decision yejudgment yakabuda mudare menyu muno yakanga yaunzwa necommunity yebaradzanwa vachipomera Lamek zvakati one day takanyora mubhuku medu zvinosanganisira command of control, corruption, Lamek nebaradzana committee research committee company isanani zvematasi Lamek nani will give more. You want to pass someone pana the community Manga Ranista, because someone went $20. Saka Nyaya panapa ya decision of judgment ilipitwa na Kamba Lamek ari kupomedzera baradzanwa village community nine give more. Kamba ari kuti dzokai kudare tikakure nyaya yemhosva dzamuri kundipomera idzo dzakazotaurwa kubhuku kusuwa 24th August 2024 nembo dzenyu pane maredare ndinozivo vanhu vachose community mhosva dzakaitwa necommunity panapa dzakamira dzakadai. Community yakatanga kunyora mazita avo vachiuya nawo pamberi pamambo vachiuya kuna Lamek akazonyora nechirungu kuna vanyora National Federal Commission nechirungu villagers complaints and request command and control. That's the headline. We are facing a challenge of Sabo named Lamek Kamba of Baradzanwa village. He is claiming to be Ishe Kamba, holding an illegal stand of Ishe, whilst there is an official Sabo named Bernard. Either he is obstructing the community development programs, he is also dividing the village, claiming to be Sabo, whilst there is an official Sabo thereby. Thereby, we are now facing a situation of being led by two leaders at once. And he is also behaving violently, disrespecting towards the villagers. And there's also an issue of corruption, the headline. He is playing a pivotal role in corruption activities within the community, e.g., illegal land distribution, nepotism, favoritism, unfair distribution of farming inputs, whereby the community is now requesting for inputs audit and also nominating of names of the deceased and the non-existent names with fake identities. And there's also an issue of overcrowding, which is the headline of the topic. The village is now overcrowded, so we are requesting for the division of the village with the lawful and official leaders, since we are currently facing double leaders and unfair distribution of community resources.
We are also facing challenges of theft, sabotage, and resistance from the newly coming residents who have illegally settled and grabbed land, including Matanga, Mafuro, Nzimbo Dzinoera, Soto, without the knowledge of the villagers. Your consideration into these grievances will be greatly appreciated. We have attached a copy of signatories behind this letter. Yours, faithful Baradzama villagers. CC, carbon copy, DC Makoni, carbon copy, Mambo Makoni, carbon copy, Makoni Road District Council, carbon copy, Secretary P. Rusape, carbon copy, President's Office, Rusape, carbon copy, Minister of Lands, Rusape, carbon copy, Council Award 19, Rusape. Right. Number one, aruzvitindishe uye achisenzesa official system yekuti mbirishe. Number two, ari kudhivaida community village 2 ari kuzviri saboti ipo paine umwe saboti, saka atidhivaida nekuti hatichazivi kuti ari saboti ndiani. Imwe zvakare yechipiri kana kuti yechitatu ari kugoyera vanhu minda zvazove zvakonzera overcrowding. Imwe ane nepotism. Nepotism inotaura izvo kuti ane chikamarism, haatarisi kunovatorwa, zvese ane favoritism. Imwe zvakare zvanzi kugoyera kwechikafu, anovhiringidza, anotora chikafu. Imwe zvikanzi tave nedambudziko nevanhu vaakaisa manyukamasi vaakutibira, then imwe yekupedzisira hanzi hatisina nafu kuburikidza nevanhu vaakatibira. Pachine imwe yangasiyana handikuke kuya mazvinhu zvacho vakangosiyana. Corruption, ane corruption. Okay, corruption. But corruption yechiindo inotobva mune zvinhu izvo. Pane particular here corruption iripo, nokuti corruption, nepotism, theft, food distribution, ndo munozopawo corruption. Unless hapaine chinhu chasara chinoratidza corruption, motitarisire kuti corruption hwacho it's a broad word. Hapana, saka corruption hwacho hunozotobuda mukubva macharges aya inozenge summarizing. Pane chinhu chakasiya pacharge sheet chinoita kuti iro charge sheet yacho maprevious account. Right. Izvo Lameki arikwa charge sheet yawaka inofunza kuti saubhirira akabata dokura kamba dai panokusvikana kwake neni ari akandisungisa anopata kusawa kamba dai paine kukokana ari akasungisa akasungisa ini kwete mabhichisa tengenda dzina madziwa ndisabvo kwenhunzi here vantu vewaka anotaura panyaya
Paturi pamusoro apa kadzika. Ndobvunza kuti isabhuku mazuva ano kuti dai yakusungisa isabhuku yenhunzi here kana kuti wewanhu. Isabhuku one. Saka vanhu ndo vari kutaura. Because ndizvo zvingaona pa mabvudzi ndizvikire mota ishe. Ndizvikire mota isabhuku. Zvinhu zvingandirwa. Izvozvo ka ndo zvacho zvatiri kutaura. Iwe uchitaura kuti ina handisiri ishe. Vanhu handisiri ishe. Iwe kupuruvhira kuti uri kuzviti ishe pakati. Because ndikane makosi makani ushinisa zvinduma. Zviri kutaurazve. Unotopindura charge sheet. Unokomplekwa Nemavillagers. pamusoro yechanga. Toenda charge sheet one by one. Totaka iyo yeushe kuti vari kuti ndiishe. Wotibvunza kuti vanditauriro paya vari kunditi ndiri ishe kana kuti ndiri sabhuku adhivaidha. pamusoro yechanga kopi. Pane stamp from the office of Ishe Kamba, 11 July 2024, Makoni headquarters to SAP. Stamp. Ndofuna dala ishe Kamba ndibaba mukana. Hanzi iwe uri kuzviti ishe nekuti ukubata signature yako iyo. Mr. Rabo. Hanzi uri kuzviti ishe. And totally chidino vedi. Kutonyora futhi kuti Ishe El Kamba. Mubatsire ndazvatikudani kuti tipedze mari geshe. Commander Musolo, I have been acting as Ishe Kamba for the past 17 years, having been appointed by the substantive Ishe Kamba Donald Makoni, and have been working in harmony with Sabuk Bernard Matia over 17 years. Sabuk Kamba Bernard Matia has held the office of Ishe Kamba for 26 of Sabuk Kamba for 26 years. At no point have I had any conflict with Sabuk Kamba Bernard Matia in the past 17 years. And Sabuk Kamba Bernard Matia can attest to this. I have not behaved violently or disrespectfully to any villagers, and this is an accusation that is not backed by facts and evidence, and therefore let's leave it. Kana akadinga chidinga chiti Kamba akamirira the substantive Ishe Kamba vagere mukati pasera kuti tinoziva vakasamba strong. This is the fourth year. Right. Tisikati kuendesa mberi takanga tataura nyaya iyi tisingati kufugurana hapa, asi zvatiri mudare wese tinodara kuti tiri wananyati tiri panapa. Handi ndapinda inini paumambo, ndakabvunza munhu wekwakamba kuti imimi munogoti Ishe Kamba ndiishe wamambo hani? Handiti muri iwakamba ikandipindura kuti aiwa isusu takakanganisa, hatina kuuya kwamuri mambo kuti zvatakanga taita Ishe, nekuti Ishe unoita Ishe wani wamambo, hauiti Ishe wechi. Saka sekwekuziva kwangu kusina Ishe, nekuti hakuna imhuri yekwakamba yakauya pandakagadzwa inini ichitaura kuti tahwarara pamberi penyu mambo, isusu tine ushe hwatakadii takapiwa. Similarly, the community knew that
kuti hakuna ishe nekuti hauiti ishe wemamakoni usingaiti kuna mambo Makoni. And so the community was right. I think takataura titaure nyaya dzedu tega tiri tega. But senyaya yauya kudai, the community had a right kuti wataurwe namambo kuti uyu ndiye ishe wenyu ari kuno. But muri kwakamba pakange pasina chii. So hatisina kuti dzikure pamaengo ndedzedu dzemuri. Musabudise ndatakagawo kuti tikutaure nekuti tichataura tiri wemhuri no correcta. So that when we move forward till this tisingaponyeperani. Tisinganyeperani tichivhikana nechi nemashoko.